chirema biyangu tinokutambirai kunhau dzoma nhoko dzozuva rochisere mwedzi uno wa Zvita. Tafumonyepiwa makwerikweru nyasi kuti wachiwenga waenda kuChina korapiwa kwaiva hwaritsa zvokutoti wabva watoendesiwa kuChina kuti warapiwe ikweyo. Heno kuti wachiri kufunga bachere kuti ndiwo nyakureketa kuti wachada ba vanhu hurumende kuti waende korapiwa kunze kwenyika. Idi nyasi wanhu wabuda tsungununu nokufunga zvakawanda pamusoro pomuitiro kanzuru yeguta reHarare. Kanzuru yeguta reHarare iyi yaita bishi rokuita kupazamura dzimba dzowanhu kuti dziende pasi dzakawakiwa wokubudiriro 5 kune inonzi Tembwe Cooperative. Izvi zvinotohwadza nokuti wapaza dzimba dzinopfuura Zana ribodzi apa kuri kunaya idi wanotohwewa tima mumwiri mawo idi zvinotohwadza heno kuti zvichagodiniko. Kwaino hurumende yaisa kamutemoka kochichimbi kanonziko statutory instrument 281 of 2020 kagoreketa iko kuti motika dzese dziri kubva kuJapan kutanga nyasi dzakuchibhadhara mari yokuti dziongororwe kuti dziri bechere utachiwana hweradiation. Kwaizvi zviri kuitiwa nokuti pane vanhu vangagone kuhwara kana wakaita kuseenzesa motika dzi. Kwai anenge munhu wese motika ibodzi akufanira kubhadhara mari yekuAmerica inoita $10 ukuwo mabhazi achinzi anobhadhara $20 ekuAmerica kuti dzaongororwe. Kana ichinge yaongororwa mabhazi achabhadhara $100 ekuAmerica kuti richenisiwe ukuwo motika diki dzichibhadhara $20. Heno kuti wakuruwa vari kunyaya didi. Kuno vazhinji nyasi vanga vari mumatare mhosva vachiita kuti vazive kuti nyaya dzavo dziri kudini. Avo vanhu ndevakasungiwa pakamboda kuitiwa zvokutiratidzira mumwedzi waKakunguru. Kune vamwe vakasungiwawo paida kuita zvokuti hurumende ichida ichida kusandura bumbiro romutemo zvechimbi wakasungiwawo pokare. Idi heno kuti zvichagopera rini zvavari kuitiwa zvinhu. Mapfuta dzimotika akwira munyika. Kwai dhiziri raakutengesiwa $10 munyika masendi 24. Peturu kwai iri kuitawo masendi 44. Pamadhora ekuAmerica kwai dzese peturu nodhiziri dziri kutengesiwa $1 ribodzi masendi 10. Kwai makwiriro zvinhu munyika aderera zvokusvika pazvikamu 400 nochibodzi kubva muzana. Izvi vari kuringira kuti zvakareketiwa naMuturi Ncube zvokuti kukwira kwezvinhu kuchasvika kuzvikamu 330 anosere pakupera kwegore rino wachazvibata. Heno kuti ndezvechokwadi chere kana kuti manyepo hawo kuda kufadzana. Nyasi pokare musika wamari yekuAmerica wongori kutengesiwa $1 ribodzi rekuAmerica $50 ribodzi masendi 75 munyika medumu. Kwai nyasi kwatengesiwa mamiliyoni ekuAmerica anosvika 30 mamiliyoni. Tinoramba tichindoti vanozvikona ngavazviite. Tiringe edudzo pasi rese. Uganda noTanzania kwai dzakuchitangisa kuwaka pombi iri kubvisa mapfuta dzimotika aribe kupepetiwa kubva kuUganda kuenda kuTanzania. Iyi pombi kwai ichawakiwa $3 mabhiriyoni 3.5 mamiliyoni ekuAmerica. Kwai yakarepa chiuru chibodzi $443 makiromita. Idi dzimwe nyika dziri kubatana kuti dzibudirire. KuLiberia kwai kwagoita mhirizhonga yekukubana kwevanhu nokuda kwesarudzo. Umwe wanopikisa waGeorge Weah kwai agoita zvokupisirwa dzimotika dzache pavanga ari kuenda. Izvi zvatohwadza vazhinji. Iwo Weah waburika wachireketa masoko okuti izvi zvakashata dai zvamira.
tiri kufara nyasi kuti wamwe wedu wakabarirwa muZimbabwe medu muno. Tendai mutaurira pabodzi pona David Pollock kwai wagoisiwa muchikwata chovatambi woragibhi wakatamba zvinonwisa mvura kwemakore 10 apfuura. Kwai wamutaurira naye Pollock wagoisiwa muchikwata chino vamwe vanosvika 15 pasi rese. Izvi zvinotofadza, asi tinondorwadziwapo kare kuti dai wanga wari pedu waribe kana kubudikira kuti ndizvo wakuita. Idi zvakaoma. Takadaro mabi yangu todifambira pano. Ndini wenyu Mhandiwe wanhu.